Tippy Production. Dandi mashasha ndini kumangoma vanonditi nini dururai kani nyasha dzenyu nokuti pano pasiswa pana chedu makafira inga zvitadzo zvedu hatidi kutadza isu tiri vapenyu dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu titi chema dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu titi chema nguva tombosangana nenjodzi musati siye tichisvimha misodzi tinokutsagai ingasekarikodzi shoko renyu hatiripire godzi zvatiri isu venyu vana musati siye tega baba titarirei mukufamba zvatinoona zvakawanda dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu tichichema dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu tichichema urai kani nyasha dzenyu nokuti pano pasiswa pana chedu makafira inga zvitadzo zvedu hatidi kutadza isu tiri vapenyu dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu tichichema dziga ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kudana vana vako ndati inzwa usati siye tega isu tichichema dzimwe nguva tombosangana nenjodzi musati siye tichisvimha misodzi tinokutsagai ingasekarikodzi shoko renyu hatiripire godzi zvatiri isu venyu vana musati siye tega baba titarirei mukufamba zvatinoona zvakawanda ndati dziga mweya mutsene ndati dziga patina kuda